What's good, you guys? Welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. Guys, ndauya nenyaya iri kuruka, nyaya ichiri kusheka, ichiri kupfundutsa mumastreets, nyaya yaBruno Furnitures neheadboard yake. So guys, if you don't know Bruno Furnitures, handifungi kuti pane asikamuzivi. Bruno Furnitures ndiye murume anogadzira furniture ari close zvokuti namaititi, anowirirana namaititi zvokuti uyu anombowanikwa dzimwe nguva achipa vanhu madonations efurniture, anowanzoblesa vanhu nefurniture. Vaivai vanenge vachinzi aiwa vari panguva dzekutambudzika, aiwa Bruno Ventures but aiwa guys, oi masofa, oi headboard, oi mibhedha. So nezuro akazoposta headboard yake ari mumba make akarara, and yeah, hazvina kupera hazvo mushe akadetsana naRoyal Mint. So nyaya iyi yazopindirwawo nana Mai Jeremiah zvekutodaro zvabva zvanetsa. Mai Jeremiah vaposta vachiti aiwa, isusu kuno kufurniture yatinotengesa inoenderana nemibhedha, vachidhisa vachitaura zvakawanda. Nyaya yachona yabva yabatwa nechigagashira namaititi. Hanzi namaititi pane vanofanira kutuka Bruno, kwete ava, vachireva Mai Jeremiah. So nyaya iyi yasarira mumaoko aMai Jeremiah namaititi, izvo zvabva zvaita kuti maititi valikise machats avaitaura ivo naMai Jeremiah vachikumbira furniture. Kune vazouyawo futi zvakare nechat raShugita vachitaura kuti Shugita, hanzi Bruno sanetswe nana Shogeta, vanogara pamba paMhomes kuchitungwisa uko, mai vanorara mudining. Kana Butterfly naAna vanozviziva, aitomborarisa mai mudining achirara mubedroom mavo, haana chinhu uye. Saka nyaya iyi yakutozosvika pakutonetsa zvekutoti vanhu vakutopindana dhipi, vanhu vakutopindirana personal zvekutodaro, zvekutoti haisisiri nyaya yaBruno naRoyal Mint. Aiwa, nyaya iyi yaane mapato akawanda. Hondo yasare yavepo, especially yandiri kuona kuti haisi kupera mushe, ihondo yamaititi naMai Jeremiah. Maititi vari kuratidza kuti aiwa, iwewe hatiti tikakupa zvinhu wobva wauya futi waakutituka. But inini zvangu I just want to ask, ukapa munhu chinhu yamhosva anhapwa here, that person is wrong kuti azotaura chiri bad pamusoro pako iwe since wakamitira guto. But then you don't use kuti ndakakupa chakati saka you should always worship me. In a way I think it's very wrong. Vese in a way very wrong. But then iwewo uri iwe mupi wotanga kutaura kuti ndakakupa chakati, I think unenge usina kupa nemwoyo wese. Just let that person angogara ari zvaari, kwete kuti wapa munhu chinhu wakuzotanga kufamba uchichipareta. Nyaya iyi yabva yapindirwa naWachijandukwe, ndofunga munongoona kuti aiwa vadhirowa ravo headboard rehaesi baba, riri kupisa, riri kurema mumastreets. Zvakaoma pronto vapindira nemasports, vabva vauya aiwa vakati headboard apa rine goridhe kunge trababla kunga trabablas. Zvakaoma, mastreets ari kupisa guys, mastreets ari kupisa. So nyaya yazoita kuti Mai Jeremiah vapiswe ndeyekuti hanzi ukaita low self esteem semurume unogara uchirwa nevakadzi, kutamba nawo zvakanyanya kana kushusha mukadzi wemumba, tinawo maheadboard anoenderana nemibhedha yenyu. Like and follow our page. Maititi vabva vanyora kuti shame in capital letters. Ndo patabva taziva kuti aiwa, pakashata, mastreets ari kupisa zvaizvizvi. Saka pana comment akati you don't burn bridges though anyways. Zvikanzi naMai Jeremiah, that was not a bridge, it was a cult. Ndikati my way chakandwa chirauro. Zvikanzi namaititi cult kobigwesu here, cult yakakupa furniture, uri kutaipa nefoni yakabva kucult, cult yakamira newe uchitukwa nenyika. Saka mastreets ari kupisa guys, pakashata, hapana umira fine.